Chadzoka zvekare Platinum Vibes. Chinopisa chingoma chako. I am your favorite host for your favorite musical show. I'm much best in Jonda Kadzi. I came from West. I am the best above the rest. Nasi trimu geto rinopisa Zimbabwe. Rakabaka. Ndongondoranzi. Karoi kumba. And no matter pindra nas. And then yes, ndichingosvika duma nema artist anoyatoziva zvavari kuita. Boys rangu. Ndakuda kutomoka boys rangu. Tomoka. Ndikutaura nani bana? Bana pakutana Gaga nemafia anobva kuchiedza mukaroi. Chiedza uri president ichiedza inema Ndakabata chiedza yese. Yese. Chopisa ichi. Wadi. Ndikutaura nani? Na Mr. Professor Westview. Mr. Professor represent Westview. Yeah. Chaka daro. You know what to do mu comment section in Platinum FM Platinum Vibes munja yawe. Wongopina comment section tanga waisa follow voice like. Wo voice stare munro wafarira kana uri promoter. You know what to do. Maziteru kumazia. Professor na Gaga. Chingoma chikutanga newe Gaga. Isama earphones umbofila number andinaro panapa. Wanga wandibhilivhisa kuti wati chiedza inopisa iwewe. Wati chiedza inotazi? Chiedza inobvira. Wakamirira chiedza yese. Saka ziya kuti une flag yenyika. Yechiedza. Fila number rangu. Golden company. Okay. Vari kuti bhazi rimangomarazara patikagani achisepe ukara chichipa chikaro chigare chamndara kwachabva kure chakabva kudhara wanga uri kupikwa ndanga ndiri kujeri wanga uchichei kwandanga ndiri kuseri ngoma riri kunaka iri kunge raspberry sandwicho pakumberi mberi paita mukuru wemangoma kuno paita mukuru wemangoma kuno paita mdhandwi wemangoma kuno paita mukondwe wemangoma Chukupisa. Pita titsu. Isama yepo. Soba tukota 1, 2, 3. Pada kwanza riti mwaisi. Wobo hajatofila 1. Alright. Alright. Mr. Golden Chicken Vostal company. Tinekanye kanjo da taura. Musasoti kananja taura. Masotindi ninja taura. Aiwa peng. Muromo wangu wa taura. Saka kudai ndiri mwari. Ndaitora mashesha ndipande machenja kuita mari. Kudai ndiri mwari. Ndaitora vavengi vangu vese ndoisa mwari. Kudai ndiri mwari. Ndaitora chapere tsindapanda tsika. Kudai ndiri mwari. Ndaitora makule ese ndoita makete. Ndaimutsaika kuvhundutsa vanhu. Pakati peAfrica ndosamukani. Varamba vavane musa kuvhundutsa vanhu. Ndobvisa chinhu chiya. Intro iwe. What's comment section? Comment section. Mwana kuti Jonda Kadzi nechipi chiri kupisa. Now Gagani. Amutemu uzotoka mira sei. Ndakukupa rhythm rese. Ndikuda kuti undirengedzere ngoma dzako. Waibata? And then ndozoya kwauri professor. Saka nyatsofilisa kuti chiedza chinoita sei? Chiedza chinopisa. Follow us on our YouTube page and your Platinum FM digital, our Facebook Platinum FM and X and Instagram Platinum FM, right here on TikTok Platinum FM comment section. And no more kufana kungovhota imomo. Anenge abvira, you know zotomwitira zvobe. Agaga ntakuzokorota ngoma. Waiziyaka. Saka 1, 2 3 ngoma rovera pinda. 1, 2 3 ngoma rovera pinda. Golden. Really? Vari kuti bhazi rimangomarazara patikagani achisepe ukara chichipa chikaro chigare chamndara kwachabva kure chakabva kudhara wanga uri kupikwa ndanga ndiri kuseri ngoma riri kunaka iri kunge raspberry sandwicho pakumberi kakuveri paita mukuru wemangoma kuno paita mukuru wemangoma kuno paita mdhandwi wemangoma kuno paita mupoto wemangoma kuno paita mukuru wemangoma kuno paita mdhandwi wemangoma kuno paita mukuru wemangoma kuno paita mupoto wemangoma kuno kuita kugara parijingo kuita kuraya madingako kuita finura tanzicho kuita ponora tanzicho saka ndariseke tekeseke retemba konta reta seke kakanfote chapenta mcheke ane meso nengoma dzengori chipi saka tachibuda mzira usade kundifanira nzira iwewe ndatibuda nzira ibva ipapo ndokubata nzira iwewe ndatibuda nzira
sale kunifana nzira lwewe ndatibuda nzira vaipapo nokubata nzira yewa zapera ngoma yakanaka yakadaro achakudzokera tichikupa pasecond rhythm fila iri rhythm ndopatipa pani kuti uraya angu ngoma adzako mudhara maizi anechizopinda pasecond rhythm chidzikisa kuchani so that mawords ako haazonyanyocha noise 1 2 3 ngoma iro alright Mr. Chicken Bostal Yauya ndine footballs Pachanire mahara panosepa cross Nikakuita karipetsa masports Nachoka na chirungu kuti Tiri chauri titi Tushandere kushanda shopise titi Tiri fete fete Unge fete Geto yuktinda loka masiti Dovarova nema papa Tunda poketa ndichikana ngoma shambr Sasauro shirombe Shiripandr Akatula bakuna kababuda masir Dovarova nema papa Tunda poketa ndichikana ngoma shambr Sasauro shirombe Shiripandr Nakatula bakuna kababuda masir So refresa pito Erere Icho changu chipo chiri pandere Salinda pio kazara speaker Saletis kwanda nitema tiri asina tiri Ime delivery siri namo Kungete utafunza tiri uvengeta Mpana scout kuti Vanekode mumbori chame utachimbo miraku Makonanda mountain mapapa Napaketo Raboka bata mu comment section imomo Takupina mu round Kwenzi second round here Kati round reach 2 round reach 2 round reach 2 round reach piri fila ngoma second different rhythm yema different rhythm level apa different rhythm gari yema atisudzogera kechitu yema upisa ngoma dzako dziri different nedzawamburo kupindira neidzodzo wakatourayira futi because atisukudzoka kwauri yema waibata level uraya tidzo We are taking over. ready saka ndikati pori pinda kwechimbokumboku pinda sechifokufoku pinda nemukotokoto ready ndikati ndauya nechipawapawa ndakageza napfuura nemushawasawa ndauya nechipawapawa pamasowe ipapo pakawakawa ndauya nechipawapawa ndakageza napfuura nemushawasawa ndauya nechipawapawa pamasowe ipapo pakawakawa Ori pinda kwechipokombo amundi boni nini ndiri fokofoko mkantini pura nemkotokoto amundi bati nini ndiri mbokomboko ndikati echeche machiona chikakani echeche chauraya madinga echeche takufenura tanze echeche ndikati ndauya nechipawapawa ndakageza napfuura nemushawasawa ndauya nechipawapawa pamasuwo ipapo pakawakawa ndauya nechipawapawa ndakageza sanapure nemushawasawa ndauya nechipawapawa pamasuwo ipapo pakawakawa ukusapota ndikubona ane dambudziko pake now professor oyo ndo last chi ngomai oyo kusanyaurira zvikuenzi apo We are taking over. Alright. Chicken Bostal. Yedu yokusada kurwa nasikunyorira ndakurwa zveipapo ndakangotera semuchoma ndikaritsa meterwa inini handina kuziva yangu yekuda kuchiva ndakapfemba chimoko kusaziva triwa wachanu ndakapfemba mukadzi wasangoma ore zvinongere panguva yakaoma ndiri kurowa nezvetomati pasi tongonzwa mazezi atichema ndakapfemba mukadzi wasangoma ore zvinongere panguva yakaoma ndiri kurowa nezvetomati pasi tongonzwa mazezi atichema ndakambozama ndiro ndokuona pakaiswa pete katosora maziso sendiri kucheka onion hanga ari mahwani mukoma mupete hanga riri ruwa
pasi rino kachikare mukadzi wemunhu wanditore ndiri kuona hora manheru wandirare ndakapimba mukadzi wasangoma pare zvino ndiri panguva yakaoma ndiri kurohwa nezvidhuma tipasitongonzwa mazizi akuchema ndakapimba mukadzi wasangoma pare zvino ndiri panguva yakaoma ndiri kurohwa nezvidhuma tipasitongonzwa mazizi akuchema inyaya nyika indakadzi haiwani chani A West View Nichieta representing Karoi Kumba right here on Platinum FM, Platinum Vibes. Follow us. Achingoisa comment yako mu comment section. Ekuti wanakirwa nengoma rig. Anjonda kadza came from West. I am the best above the rest. Dio West yacho tichitaura. Yekumash West. Ndokwatiri nasi. Munja yawo. Tebatela pa second round. Peace.